No. First class. HKD. Yeah. Yo bola. Wemanaf nubu ndabata demore mangoma wandichapata nemohwa meno akapona tauna vamwe vachisara vamedzwa sajona ameno vakatugona tiri kudhifenda taito ekita vaudze kuti tinodaiso varipo vari kutauta vasati vatigeta pataito HKD tiri kudhifenda taito hatingotemba ndotofamba nepaipo wandinotemba nondipa simba krieta ari kumusoro engazoni yakazara masevhaifa woko ana makaifa varipo pakutakanura zita kana zvaipa ndozviteura patina nembohaita ukaona pondaponda svika zvaipa isu hatidende vanhu asi tinozvidhifenda ndiri wani ndomiririra every member asa ndina godo neanondirispekta hata ndina wanonyanyoteta saka avandimese pamangoma ndaenda kumeri vangatondisunga saka terovo ndisamujeri rangutarenda risifirimu saka riperi ndovamaka kunge John Terry wata tiri kudhifenda taito ekita vaudze kuti tinodaiso varipo vari kutauta vasati vatigeta pataito HKD tiri kudhifenda taito hatingotemba ndotofamba nepaipo wandinotemba nondipa simba krieta ari kumusoro chekutanga ndinotenda mafanza angu ndomabhosi angu zvese neshamwari dzangu lafu yandinanyogwamara ina mugano ndovanondipa zenze pandinofadza vanhu andisisina pfungwa yekutya ndakadhilita anokanganisa dengezo ndindomufirita before new chapter vanga mabhilivha kare kuti ndidokta vemagita saka wemanafu nubu ndabata demore mangoma wandichapata nemohwa meno akapona tauna vamwe vachisara vamedzwa sajona ameno vakatugona polo tiri kudhifenda taito ekita vaudze kuti tinodaiso varipo vari kutauta vasati vatigeta pataito HKD tiri kudhifenda taito hatingotemba ndotofamba nepaipo wandinotemba nondipa simba krieta ari kumusoro engazoni yakazara masevhaifa woko ana makaifa varipo pakutakanura zita kana zvaipa ndozviteura patina nembohaita ukaona pondaponda svika zvaipa isu hatidende vanhu asi tinozvidhifenda ndiri wani ndomiririra every member asa ndina godo neanondirispekta hata ndina wanonyanyoteta saka avandimese pamangoma ndaenda kumeri vangatondisunga saka terovo ndisamujeri rangutarenda risifirimu saka riperi ndovamaka kunge John Terry wata tiri kudhifenda taito ekita vaudze kuti tinodaiso varipo vari kutauta vasati vatigeta pataito HKD tiri kudhifenda taito hatingotemba ndotofamba nepaipo wandinotemba nondipa simba krieta ari kumusoro doctor I'm in place this I'm not gonna run away you will do it anyway. No, I don't fear no man. I don't say I fear nobody next man.